Muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions kuri sei kwose kwamungava muri kumativi mana enyika. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi ndakapinda muMarine Kingdom ndisingazivi. Zvino ndiri kurasikirwa mukomanashi nehama dzangu uye upenyu hwangu huri kuoma zvishoma nezvishoma. Kubva last year kusvika patava pari zvino ndine hama dzangu nhatu dzashaika. One of my sister passed away ainge ari kunoku kuUK. Saka vamwe vaviri ava vakashaika vainge vari kumusha. Ndiri kurota ndichinzi ndinge ndichidzokera kumusha. Kana ndadzokera kumusha hanzi ndichapiwa misheni yangu. Misheni yei mukomanashe ndozviri kundirovesa hana izvozvo. Zita rangu handisi kuzotaura, ndashandisa real profile so that munge muchiona kuti I'm a real person. Handizivi kuti ndoita sei nekuti ndiri kutya. Zvinhu izvi ndakatanga kuzviona mushure mekunge ndaendawo kuDuke and Slay uye zvekare ndikazotanga kuona zvidhoma straight nekuona njuzu zvakatanga kuitika kuhope. Ndainge ndakarara ari masikati ndakatorelaxa ndiri pacouch, then ndikatongoona chidhoma chakapinda mumba. Ndakazoona njuzu, ndikatoona kutoti carpet yainge yanyorova nekuda kwekuti njuzu yainge yatofamba. Painge patori nemuhwezva kuita sekunge painge pafamba nyoka. Ndiri mukadzi akabva kuZimbabwe, ndakaberekerwaho kuHighfields. Mukomanashe ndakakwirira mumba mainge muri very strict panhau dzekunamata, asi vabereki vangu vainge vasina mari. Baba vangu vaiva munhu vaishanda kumagaba, amai vangu vaiita zvekuruka madhoiri nekutengesa muriwo pakona. Upenyu hwaisava nyore, asi vabereki vangu kutida vainge vachitida, uye zvekare isusu sevana we were very intelligent and very bright. Takaita laki mukomanashe rekuti takaendeswa kuchikoro nevanhu vekuchechi vakatibatsira because we were very intelligent in school. Asi ndakakurawo ndichishuvirira upenyu hwakanaka. Ndingangoti pandakatanga kuchiva lifestyle yakanaka apo pandainge ndava kudzidza paGirls High. Apa vabereki vangu vainge vari varombo, saka ndaiti kana ndiri kuchikoro ndaiwirira nawo mafriends angu vainge vari vanhu avo vainge vachibva kumafamilies kwainge kuine mari. Saka ndaiva neshamwari dzainge dzichigara kuBorodale. Saka ndichiona vanhu vachirarama upenyu hwakadaro hwakanaka kudaro, ndainge ndiine shuviro yekuti dai Mwari vaitawo kuti zvinhu zvangu zvinge zvichifamba ndinge ndichikwanisa kuzoraramawo upenyu hwakanaka. Saka kuuya kwandakazoita kunoku kuUK, it was through maconnections avo andakaita ndichiri kuhigh school, and I thank God for that. Pandakapedza form 4 handina kukwanisa kuti ndige ndichienda kucollege, mari yakashayikwa. Apa ndainge ndakapasa, ndakazopedzisira ndaroorwa ndichiri mwana mudiki. Muchato wacho wakazopera nekukurumidza, kurohwa, kushungurudzwa, uye zvekare munhu aitouya nemahure achindinyadzisa kundiburutsa pamubhedha. Ndakabuda ndiri munhu ainge asina chaainge ainacho kunze kwemwana wangu mumwe chete. Saka pandakazotanga kutaurawo neshamwari dzangu dzandainge ndakadzidza nadzo paGirls High, mukomanashe vainge vava kuno vazhinji. Pavakandiudza kuti vainge vachida kuti ndige ndichiuya kunoko, ndaifungidzira kuti it was just a dream, but ndakati ndichisvika kunoko kuUK ndopandakaona kuti Mwari variko kudenga. Pakutanga zvinhu zvaifamba zvakanaka, macleaning jobs, care work, overtime. Asi kunoku kuUK kwakaoma mukomanashe. Unoona vamwe vakadzi avo vanenge vachinakirwa neupenyu vachitofamba nemotikari dzakanaka, vachigara mudzimba dzakanaka. Otanga kuzvibvunza kuti kwainga wani inini ndiri kushanda, kwesei zvinhu zvangu zvisiri kufamba. Ndipo pandakabva ndachizosangana naRudo. Murudo uyu
ainge ari mukadziwo wekuZimbabwe seni ainge ari mukadzi ainge akadzikama, asi chandakadzidza paari ndechekuti ainge ari munhu aifarira zvechivanhu, kunyangwe hake ainge achiita zvekunamata but aifarira zvechivanhu stereki. Ndiye akazondikoka kuDuke and Slay. Akati kwandiri, kana uchida kumbovarayirwa hande kuDuke and Slay iyi yaita mukurumbira. Tiri vakadzi tinongosimudzirana ende unokwanisa kutoita maconnection. Nekuziva kuti maconnections akakosha muupenyu. Kuuya kwandakaita kunoko mukomanashe, ndakauya kunoko nekuda kwemaconnection. Ndakabvuma ndokubva ndachizoenda naye kufestival. Takanakirwa zvose mukomanashe zvakaitika ikoko zvakandifadza, ndainge ndichitonakirwa paya. But ndakatanga kurota hope ndichishanduka kuita njuzu, dzimwe nguva ndichitozvirota ndiine nyoka dzemumvura. Ndakabva ndachizotaura naRudo ndikati, Rudo sawira, idzi ndo hope dzandiri kurota, but hope idzi dzakangotanga kubva zvatakaenda kufestival yeDuke and Slay yakaitika last year muno muUK. Akabva ati kwandiri zvainge zviine chirevo, tainge tichifanira kuti tinge tichiita zvinhu zvedu nekukasika. Ndikati indava. Akati nekuti vana manjuzu kana vakakuratidza zvavanenge vakuratidza kuhope, iwewe kana ukaita sekunge unenge usina response yaunenge uchiita kugadzirira kuti vange vachizouya vachibata basa vari muupenyu hwako, vana manjuzu vanokwanisa kana kuzokufuratira, ende kana ukagara wafuratirwa nenjuzu dzako upenyu hauzombofi hwakanaka. Nekuda kwekuti Rudo uyu munhu anotorarama life yakanaka, akatoroorwa nemurungu, akazondiudza secret yake. Akandiudza kuti akaenda kuChipinge uko kwaakanogadzirirwa njuzu. Akati vakadzi vazhinji vakatsvuka seni naturally takatongozvarwa tiine njuzu dzinotiteverera, ndo dzinoita kuti munhu weganda dema ange achizozvarwa ari mutsvuku sezvandakaita izvi. Ndikati ndainge ndisingazvizivi. Akati wongu, asi chinozoitika manje kuti zvinge zvichizonzi mukadzi mutsvuku kana akasaba anoroya, inhau yenjuzu dzaanenge akazvarwa nadzo dziri paari. Njuzu idzodzo kana dzikasagadzirwa zvadzinozoita, njuzu idzodzo dzinenge dzava kungotsvaka varume, dzinozokonzeresa kuti munhu ange achizopinda mubhawa asada kugara mumarriage. Akati paakazviziva kuti ndo zvainge zviri paari, akabva achizoenda kuChipinge uko kwaakanogadzirirwa njuzu dzake. Akabva atoroorwa nemurungu. Yainge iri history yandainge ndisingazivi. Murungu wake ane mari mukomanashe, vane kambani yavo iyo inosupply maparts kuGermany. They are millionaires nekuda kwekambani yavo iyo inoranwa nemurungu wake. Saka nekuda kweruchiva mukomanashe, ndakabva ndachizoti Rudo ndibatsire, ngopedza ndiri kurota idzi dziri kundivhiringidza mupfungwa. Handisi kuziva kuti zvose zvandiri kurota zvinoreva chii, plus nekuziva nhamo yangu, uye zvekare nekungosuspekta kuti there is something man that is wrong with me. Sei ndisiri kukwanisa kuti ndinge ndichisimukira kunyange ndichishanda. Pane pamwe pandakatombokolapsa ndiri kubasa mukoma, ndainge ndava kungorara an hour a day ndichiti zvimwe kuda kana ndikawedzera kushanda zvinhu zvangu zvinofamba zvakanaka, asi ndichishanda kudaro ndaitowedzera kutowedzera kutodzikira. Akabva anditi it's fine, tichaorganiza kamini Duke and Slay party kako. Saka chiitiko ichi chakazoitirwa kumba kweumwe mukadzi vandichati madzimai, nekuti vanobatsira but vanoshandisa nzira dzechivanhu zvekare nenzira dzekumasowe. Saka takaita kapati kedu pedo neswimming pool, pamba pavo pane swimming pool. Saka ndina kumbofunga zvakanyanya nezvazvo. Tainge takapfeka hembe dzemakala dzakasiyana siyana. Ndainge ndiine dress rangu rainge riri pure blue, vamwe vakapfeka green, vamwe vainge vaine gold. Saka tainge tiine madhuku awa akatengwa naRudo, ndiye akamatenga. Akati ainge akatoyereswa, uye zvekare hembe dzatainge takapfeka madress edu ainge ari marefu.
tichitoita sekunge tainge tiri njuzu, takadya tikanwa doro. Then takazoti tapedza kudya nekunwa doro ndopatakazoenda tikabva tachizonorasa chikafu ichocho kurwizi. Saka sezvo vanhu vandainge ndiinavo painge patori nema-elders nema-pastors ekuchechi, saka sezvo vainge vari vanhu vakabudirira vane macompanies avo uye zvekare kuchechi vatori nezvigaro, ndakatongozvitora simple ndikati I have joined the right club because vatori neclub kavo kavainako munomu muLondon mandinogara. Saka after tabva kurwizi mukomanashi, saka pane nguva yakazonzi taifanira kuti tinge tichinamata. Pane vamwe vakasimuka vainge varivo vechikuru uye zvekare vari amai mufundisi, vakati ngatimirei tinamate tose, munhu wose anofanira kuti ange achitaura izvo zvaanoda kuti Mwari ange achimuitira. Saka ndakati I think I have joined the right club and I have met the right people. Ndakafara ndichifungidzira kuti zvimwe zvacho zvainge zviine chechi mukati. Saka pakunamata apa mukomanashi ndaitonzwa vanhu vachitotaura nenjuzu, ndikangoti since tiri kuita zvemanjuzu maybe zvinotenderwa. Saka usiku ihwohwo ndakarota hope dzainge dzakasiyana. Ndakarota ndiri pedyo nerwizi rukuru, mvura yacho yainge yakachena, asi ndaitoona kutoti dziva iroro rainge rakadzika. Ndakaona kuti mukati medziva mainge muine vanhu vainge varimo. Vanhu ava vainge vari vakadzi vainge vakaita seni, vainge vakapfeka machira anoyerera uye zvekare anoyera ende ainge ari eblue se machira andainge ndakafuka, asi tsoka dzavo ndakaona kuti dzainge dzisiri tsoka dzevanhu. Vakandishevedza nezita rangu ndikabva ndadavira. Saka pavakandidaidza zvekare ndakatya, ndakanzwa kutya because ndakanzwa izwi rakati kwandiri kana ukangopinda mumvura une hama yako ichafa. Pandakamuka chakandishamisa mukoma ndechekuti makumbo angu ainge akanyorova sekunge ndainge ndiri munhu ainge abuda mumvura akasazvipukuta, uye zvekare kumakumbo kwemubhedha kwainge kwakatonyorova. Hope idzi dzakaramba dzava kungoitika. Chandakazoona chainge chava kuitika pandiri ndechekuti ndainge ndava kuti kana ndikarota hope idzodzo ndainge ndisingachadi kunamata. Ndaiva ndiri munhu aigara achingotsanya ndiri pamutsanyo nguva dzose. Saka ndichiregedza kutsanya uye zvekare ndisingachadi kuenda kuchechi, hope idzi dzainge dzava kungogara dzichingozvidzokorora, uye zvekare ndainge ndava munhu ainge asisina simba rekuramba. Ndaingorota hope idzodzo, rwizi, gungwa, madziva. Dzimwe nguva ndaiona imba inenge iri pasi pemvura inenge yakanaka yakagadzirwa negoridhe. Mukati mayo ndaiona muine vanhukadzi vakanaka zvisingaite, vakabata ndiro dzinenge dziine honye mukati, vachidya vachinditarisa vachindidaidza vachiti uya kuno tine zvatiri kuda kuti tinge tichikupa. Saka ndakabva ndachizotaura naRudo ndikati, Rudo shamwari, ndohopedza ndiri kurota idzi, uye zvekare ndakatanga kuita mari mukomanashi. Mikana mimwe yandainge ndisina kumbogara ndakawana kubva zvandainge ndakauya kunoku kuUK, mabasa overtime, vanhu vachindibatsira zvisina kujairirika, vamwe vandainge ndichishandira. Saka ndakabva ndachizoudza Rudo kuti ndaiva ndiine hope idzo dzandainge ndichirota nezvainge zvichiitika muupenyu hwangu ndainge ndisiri kunzwisisa. Saka iye akati kana ukarota hope idzodzo ukavaona vachikudaidza vasikana vanenge vachidya honye, kana vakakuti uya kuno iwewe bvuma, nekuti zvinhu zvako zvinenge zvichida kuvhurika, unofanira kuti unge uchivaremekedza, ndonjuzu dzako idzodzo dzinenge dzichida kushanda newe. Saka mukomanashi ndakazoti nerimwe zuva ndakarara ndakabva ndachizorota hope. Ndakarota ndiripo pasi pemvura ndabvuma kudzika momudziva, ndikabva ndachizotorwa ndikabva ndachizoendeswa kune imwe nyika. Pandakangomuka mukoma, that was when bad news, ndikanzwa kuti ndainge nditori nehama yangu yainge yafa. Hazvina kutora nguva imwe hama zvekare ikafa. Kana huri usiku mukomanachi kana ndakarara
ndinotonzwa kutoti ndinoshanduka kutoita njuzu. Makumbo angu awa anotobatana potomera besu. Usiku ndinenge ndiri pasi pemvura. Saka iko zvinozvi ndiri kuudzwa kuti ndinofanira kuti ndinge ndichienda kuZimbabwe, ndinge ndichienda kwakatangira dzinza redu, nekuti pane mission yandiri kufanira kuti ndinge ndichizonoudzwa ikoko kana ndava kumusha. Handizivi kuti imission yakaita sei yandichazoudzwa kana ndava kumusha. Pandakakonana naRudo ndepekuti pakashayika one of my siblings kunoko ane zvaainge achida kunoita paguva rehama yangu. Ndikati no. Kubva ipapo kutaura hatichatauri tose. Ndinoti kana ndikamutumidzirawo mamessages Davire aida kunosika bonde neboyfriend yake muCongolese pamusoro peguva rehama yangu yatakavigira kunoku kuLondon. Ndikati zvinoita here zvinhu zvakadaro? Umwari hwacho uri pai? She stopped communicated with me. Ndikazongoona atongo clear chat mamessages ose awo aakanditumidzira ose zvawo mukomanashi akamadelita one by one. Usiku ndakarara. Pandakazomuka ndikabva ndaona kuti munhu ainge atoclear mamessages ose akati delete for everyone. Saka ndakaedza kutaura naye, akatanga achablutika but haachatopinduri zvachose mamessages. Handizivi kuti ndoitawo sei. I regret mukoma kuenda kwandakaita kuDuke and Slay. Yo vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakangoma hazvo vedu we. Let us try to assist here. Hanzi kune Duke and Slay iyo yakaitirwa koku UK. Hanzi ndokwa zvakatangira, vakatanga kurota manjuzu ya pakaipa. Regidzai vataenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi mukomanashi makadii zvenyu? Ndiri murume uye zvakare ndine makore 25 years ekuberekwa. Kana muine munhu wamunoziva uyo anenge achitsvaka murume, if she wants to try, kana aine zvivindi, ndiripo ndiri kutsvakawo mukadzi wekufambidzana naye. Nyaya yangu mukoma yakamira sekudai. Every woman who gets close to me suffers. Zvisingaiti relationship starts very well, but mukadzi ye anotanga kurwara, kutotadza kutoenda kuperiod, anokwanisa kutorasika njigere panguva iyo yandinenge ndichifambidzana naye. Handizivi kuti zvinokonzerwa nei, but isecret mukomanashi yandararama nayo kwemakore akawanda. Ndakatanga kuzviona izvi apo pandainge ndava ne20 years, pandakange ndava kuda kutora mukadzi. Amai vangu mukomanashi vakandirova. Ndakatotaura navo, ndainge ndichiri kucollege, ndikati mama, ndafunga kuti ndinge ndichiwana mukadzi. Mama vangu vakasimuka vakabva vandirova nemugoti, vakati mukadzi wei. Chinondinetsa mukomanashi ndechekuti ndinorota ndichirara naamai vangu. Vanotouya kuhope, ende pavanouya kuhope ndinotovaona kuti ava ndiamai vangu. It's like ndinongoita feeling ndiriko kuhope ikoko, asi chiso chavo nebody vanenge vasiri amai, but ndinotozviziva kuti ndiamai vangu vari kushandisa umwe munhu. Ndinomuka ndakachekeka sikarudzi yangu. Zvino amai ndiamai. Zvinoita here kuti ndige ndichivabvunza kuti nai mama, pane chamunozivawo here maererano nenyaya idzi dzandiri kusangana nadzo dzekuti kana ndakarara ndinorota ndichiita bonde nemi? Kana kuri kunzi zvinenge zvakakwidza mazuva acho iwawo, vanouya vachirara neni 2, 3 kana kuti 4 times usiku humwe chete. Mufunge zvenyu mukomanashi, vachirara neni ende ndinenge ndichisara ndakachekeka sikarudzi yangu. Handizivi kuti mubobobo here unoshandiswawo nevavengi vangu vachizongoshandisa face yaamai vangu, zvekuti kuhope handiti unenge uchitoziva kutoti munhu uyu ndinhingi kunyange akapfeka face isiri riyo. Ndo zviri kuitika kwandiri. Ndibetsereiwo, ndiri kutsvakawo munhu anondida sezvandiri, kana kuti
ndotanga ndagadzira here dambudziko iri riri pandiri ndisati ndafunga zvekuroora. Yo vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Hanzi handina mwana kana ndikatanga kudanana nemukadzi wandinenge ndichifambidzana naye, hanzi zvinobva zvatongodhakwa, mukadzi iyeye anotanga kurwara. Do you think kuti amai vacho tingati ndivo vane mushonga wemubobobo here? Sei vakakurovai nemugoti? Zvimwe kuda kutokurovai kwavakaita nemugoti vachikutukai apo pamakati ndine musikana mama wandoda kuti anga chinditizira, maybe pane zvavakatoita. Hanzi zvino zvinoita here kuti ndinge ndichibvunza amai nyakubereka kuti mama pane zvamakandiita here? Hanzi zvinoita here kana kuti inenge yatova ngozi yavanenge vava kupara? Ngatitaurei navo mucomment section. Zvakangoma hazvo veduwe.